Ray Vines mukomana wecomment chichichi and so Ray Vines made a comment. Hi guys, welcome back to my channel. That's Walker. I'm back because pane nyaya dziri kunetsa mastreets umu, pane nyaya dziri kutenderera mastreets dziri kunetsa. We just have to address it antimunona manje. So apparently Holy 10 akadropa song yake which features Anita Jackson inonzi Appetite, and you feel me? Achimba, I got 5 plus 5, it's 10. In India, non 5 plus 5, 10. Yes, Holy 10 has been trending. Holy 10, I mean, my song ake arubudisa arungeta my hit songs, but unfortunately, song yake nyowani inonzi Appetite yanetsa my streets. So, chatanga hondo muna atanga hondo indi Ray Vines, and you feel me? Ray Vines mukomana wecomment chichichi and so Ray Vines made a comment yokuti anzi song anzi inini tachokwadi song yaHoly 10 yokuti Appetite aisombonakidza chirungonakidza video chete munhu akadirecta video chete ndiye akagona and statement iroro rabva ramutsa moto mumastreets guys. Disclaimer, this is not me, these are not my personal opinions or views since Papa social media. So there are two sides of the story. Kune vari in support of Ray Vines, koita vari against Ray Vines. Saka vari in support of Ray Vines, kuna makuti ashua so murikubowa, so mutobowa, so mbonakidza. Makuti Ray Vines otita basa ototigonera bosi achocha totaura sei kuti so murikubowa. Vamwewo anditi, vamwewo ndo vari kuti Ray Vines ari kurwadziwa. Hanzi Ray Vines ari kurwadziwa nokuti shamwari yake Apuse haasiri ari kurira asi ari kupisa so ari kurwadziwa nekuti shamwari yake Apuse asi ari kupisa masviti. Vamwewo ndo vari kuti Ray Vines ari kupera ari kushaya relevance so ari kutsvaga relevance ekudisa Holy 10 guys. So I don't even know which is which, but nyaya iri kunetsa. So apparently also Anita Jackson has entered into the conversation because ane status yaisa iri akaisa picture yaRay Vines yakaisa Ray Vines achiridza song yokuti anzi muchadzoka zvenyu like chichikuitika guys. So just let me know what you think about the song inonzi Appetite, kuti what are your views, what are your opinions.